suisa mukati mumhuri yakatsvagira iyo chokutanga chechipiri ndechekuti tine tinosurukirwa pamwe chete semhuri yeZimbabwe chechitatu tinosurukirwa nekuti pamwe chete nemhuri yeMDC mukoma vakarwara tingari kubva muna 2016 pavakatanga pavakaitwa operation yekutanga ndakauya kuno kuJoburg ndikaya ndikavaona vachi vari muchipatara cheDonald Gordon Medical Clinic asi vairwadziwa pandinodaro ndakadzokera kumusha ivo vakazotevera asi vakatora nguva yakareba vachirwara tichitaura tiri kumusha pane nguva yavakamboita sevapora vakamboita marari mashoma shoma asi zvakazi vatsimbirira pane nguva yavakambosumudzwazve vakauya kuno vanhu vakataura vamwe vakataura zvakawanda afa aita sei asi vanhu vaindibvunza indaingoti kana zuva ravira tichazvinzwa kuti afa sezvazvazoita nhasi tine urombo nekuti mhuri yavanga vachitungamirira ichazotsvaka mumwe mutungamiriri izvo zvisinei nemhuri yekwatsvangirai vari mupolitikisi isusu tinongoita isusu tiri vanhuwo zvedu vokuti kana zvinenge zvaitwa zvakanaka ndozvatogamuchira.